mwana Tidambire mwanangu Ona ndauya nemari Tidambire mwanangu Baba ndauya nemurora Tidambire mwanangu Inga ndauya nemota Tidambire mwanangu Aiwa Chakora marotereka tapinda tadika muchirongwa chedu ka gamba remanzi pazuva nasika patoda kunge tichirangarira isisu ka Shasha Shepherd Musekiwa kana kuti Shepherd Ngungu ndo rimwe zita raizikana naro zita rekuti Shepherd Ngungu omwe achikuti Shepherd Musekiwa. Asi ndisati ndapinda murikureyo pane muimbi anonzi Sekambada wepa Chitungwiza apa anoda kukumbira ruregerero kune vatsigiri vake nekuti anga akavavimbisa kuti nhasi achazenge achiparura damba refu rake idzva pano panhepenyu neNational FM asi nekuda kwekuzokanganisika kwazoita urongwa hazvina kuzenge zvabudirira, so nokudaro ari kukumbira ruregerero kune vatsigiri vake. Inga ndauya nemota Tidambire mwanangu Aiwa makore amairi adarika ndakaenda pakadoma ndikanosangana naamai vaShepherd vokubara Shepherd Musekiwa vanonzivo Gogo Joyce Chitambira vari kukadoma ikoko. Kumusha kwayo vanobva kwachivi kwa Mukotosi. Ndakaita urukuro navo vakativo murume wavo baba vaShepherd vainzi Shadrack Musekiwa vaive vari mutyairi, vakatanga kuita basa reutyairi vari mukadoma imomo ndokuzo transferwa kwakuuya kudhorobha reHarare, kwakushandira mudhorobha reHarare, asi vakazoita karombo rakaipa kwakuchishaya ka nekubudikidza ka tsaona yavakazoitikira vari muno mudhorobha reHarare. Nokudaro
ivo vana Shepherd mbamao vakabarwa vari vanomwe. Kuchitiwo kutanga ainzi Beauty, kuchizouya Magi iye Shepherd, kozoti Tsitsi, Rumbi Dzai, Winston negotwe ravo Talent. Iye Shepherd wakabarwa mugore ra1966 ikoko kukadoma. Wakazotisiya zvakare mugore ra1998 musi wa 22 April. Zvisina yazvo ngatirege kurebesa munamato sadza richipora. Regai tinzwe hurukuro yandakaita ininika naivo gogo vachitanga nekutiudza kuti iye Shepherd wakazvarwa mugore ripi? The 6. Wakaberekerwa kupi? Muno Mukadoma. Maternity hospital kuGoma. Zvese nekukurira muno? Zvose nekukurira muno. Chikoro akamboti kumusha pafa baba acho ndokubva tasotorwa nababa angu. Tokumboenda kumusha, tokumbosvika ndokumbodzidza mbechani. Ndadzoka kuno kundakuvashandira. Saka ndobva vadzoka mazuva ehondo yakunetsa. Ndokubva ndomutora ndokubva ndomuendesa kuchikoro kuno kuChadonji. Ndokwakadzidza ikoko. Form 1 achizoenda pari Mugai apa. Manje ari kuChadonji ikoko achidzidza ikoko. Waiti kana yava weekend pane chimwe chibhendi chava mutaundi vava iri weekend woendako achinodzidza chindonetseka naye kuti konozviitira izvozvo ndoda kuti uende kuchikoro woita basa remakitara tati ndorovurombeka mazerawo. Iye achita nharo? Iye achita nharo achienda kana achinda masikati wozoti wobva kuchikoro uya achienda kuma5 kana achienda masikati makuseni masikati uya woenda kusvikira azodiri kusvikira zvazomupinda muropa. Ndokumbotora nomwe handichamuziva umwe wacho kuti anonzi hani nechimwe chibhendi chavaiva nacho ndachikanga mavo ichocho. Ndokumbonorekodha uko ndokushaya basa ndokubva manje woti ndokubva manje wenda kwaMutsopero ndokwakanosvika ndokuita bhendi rake ikoko kuKwekwe. Saka ndokuzobudisa bhendi racho akambotanga chinzi shiri nhema akazonetsana modza vanhu vebhendika mwakangokwirira mwakakwirira mwoda zvakewo vachizonetsana navamwe vamwe vochiti vakapera kufa futi vachizonetsana iye achizotanga rake rainzi shiri chena vachizoridzana vamwe vacho ivo vamwe vacho ndichazoti varipi. Apa vanga vakugara kuKwekwe? Anga kugara kuKwekwe. Asi kuno kwaipota achiuya? Aiuya nomukadzi ndokumbowana iko kuKwekwe. Akabva wana mukadzi ikoko? Akazoita vaviri, umwe akazoshayika wakasiya mwana umwe, umwe achizoshayika wakasiya mwana mukomana umwe, iye mukomana ari paPitchway apa.
kuti kuti iyo mudzimai wekutanga uyu akauya sei? Mudzimai wake wekutanga ainzi Tsitsi, aibva Gokwe pagokwe senda kuGweyava. Akatomboya pano mukatombomuona? Mudzimai wacho nomwana anombouya chirezvo. Mwana ainzani? Mwana anonzi Opa. Musikana adovaona vana vaviri izvezvi. Ari kugara kumusikana? Ari kuKwekwe. So vakagarisana kuKwekwe kumbizo ikoko? Izvezvi. Aiwa, ndobvira pavakaona napo vaigara vese muKwekwe? Kumbizo. Wechipiri akazouya sei mudzimai wechipiri? Wechipiri akazoenda kumushando kunosvika ndokuyengana nomusikana wainzi Masi. Saka Masi uyu akauya here uyu mukuru achiripo kana kuti vanga vasiyana? Vakauya vari vese. Vachiri kugara vese? Vakatambogara vese. Saka imimi shoko rekuti mudzimai wepiri ari kundani mudzimai wepiri rakauya sei kwamuri? Makazviudzwa sei kandi makazongonzwa vanhu kuti vakutongogara vese? Iye ndiakauya akataura tikati manje unozvikwanisa here zvavakadzazvo? Zvikaza uyu mukuru handimudi ndodawo musikana wekumusha. Ndikati zvakanaka. Aiwa Kagogo, kwai makadi kubvunza kuti kwaiuya hamudi nendava iyi? Hanzi handiwo mutaundi, ndakamunyengera mutaundi, ndoda kumusha. Hanzi wemutaundi anoita sei koko? Hanzi anohura. Wekumusha adaro? Hanzi adaro. Kwanga kuri kuti ndibatiwe kuti ndibvume. Saka imimi koko mukadzi mukuru uyu makagara naye maiziva unhu hwake ndozvaiite? Hakana angasingadero. Saka imi makazvitenda sei? Ndakutoda zvada munhu hake, kuda zvavanyengana Kwekweko, kuda ndokwaitira. Saka imi makabva mamuta ndozvawada? Ndozvadada. Saka shoko kune uyu mukuru rakasvitswa nani kuti ndakuda kutsvaga wepiri kana ndakazongoona zvaitika? Uyu mukuru vaigara vose Kwekwe. Saka uyu wakambe amboshanda kuHarare. Ubva kuHarare mudiki achienda kumusha wakaya noKwekwe akaona uyu mukuru aripo. Uyu mukuru akangozvinyarira. Saka ndokubva akaende mungandada uyu akati zvakanaka, kana mamuda anongova togara tose hazvina basa. Saka manje ndokubva voenda ndokunokumbigwa ikoko kumusha ndokuuya kuKwekweko. Pogara vose manje uyu mudiki wanga asingadi mukuru. Manje mukuru uyu murume wanga achida mukuru. Saka wati kana mudiki mukuru akaenda kuhazvadzi dzake, iye murume oteverako. Zvino zvakabva zvamusota womudiki ndokubva adzokera kumusha ndokunosvika kugara kumusha. Saka mukuru ndokubva azouya kuno vose kuti ouya kuno vose. Uyu mudiki achibva adzokawo kuno futi ndokuwana uye ari kuno. Saka hazvadzi yangu yaivapo. Hazvadzi yangu ikati, ko Shepard vakadzi vako vauya unovada here? Uya Shepard akati ndinovada. Saka mukuru akati ko maiwopawo murume wauya uyu mainini munoita sei navo? Kai ndongoti hatigare edu tose. Saka muduku ndokubva aramba. Svika kana zvakadero handigari nomwe ndoenda. Ndokubva aenda ndokupesana kwavakaita tomudiki uyu. Saka iye ndokusara agere nomukuru.
chero pakufa wakafa ari pano mukuru vari vose. Uyu mudiki anga ava kumusha wake akutoenda kuBetbridge tokwakanga ava kutoenda mudiki wacho uyo ainzi Ahurusva ndokubva aenda kuBetbridge ndokwanga achigara. Saka imimi kuBetbridge mofungidzwa kuti anga akuitei? Anga akutohura uyu. Kwanditi anga achinziye ndewe kumusha Ahure anohura ndeuyo mutauni mukadzi mukuru. Anga akutohura nokuti akatofa iye mudiki ava nomumwe mwana umwe murume ikoko. Asi uyu mudiki uyu akaendawo nemwana futi? Mudiki ndi mwana mukomana. Anonzi ani? Anonzi Shadrack. Akapuwa zita rasekuru? Shadrack uyu ariko? Shadrack ari papesho yapa. Saka kureva kuti iye mudiki uyu achiri kwera achiri kurarama here kuti? Mai vashatu vakafawo. Vakashayikira kumusha kwavo? Rhythm to Urunga sounds Fana Baba Queen Bona Mkwesha Utko Atu akubiona kumana we shiri nema just bed Ndiye mshaka tumsekiwa kama shiri nema just bed Akabaro mgorra 1966 akatisiya kamugorora 1998 kureva kuti anga ane makore ekubarwa 32 endeni kutaura kunoku kubva paakatisiya kusvika nhasi uno pane 21 years ka mushakabvu vafuratira nyika ino iyi asi mimanzi yavo aiwa ichirungu noti komborera makanzwa ako kanonzi sarura wako ndichingunokurukura nagogogo Joyce chitambira gogo munhu aisimbirwa vakastroka kureva kuti rutivi rwavo rumwe ronga rwakaoma munhu akastroka saka taingoitawo zvongoto zvifambe takaitidze kuna gogo kuti iye mukomana uyu unhu hwake wanga wakamira sei? Angari munhu angari right. Angari munhu anga achiteerera chaizvo nokuti nyange ndikamutaudza chinhu anga asingapinduri. Angari munhu anga akandinakira kwandiri. Asi pamashandiro aaiita ikoko ari musango imomo aiyeukawo here kuti ndine chembere yangu? Aiziva chaizvo. Nyange mazvo kutanga kuti aridza achiwana mari
wakataka kutengera kwechitomu ndeyakatanga kuya nayo akandipa nezvinhu zvandaida waiunza nyange vasikana vasvechikoro vaiunza. Ndechipi chimwe chiitiko chamuchiri kutondera chaakaita imimi kuti asi apa mwana wangu apa wakambondifadzawo kana kuti wakambondisetsawo kana kuti apapa waiwo wakagumbuka? Ndongo zvangoti ndinotodemba nyangwe nazvo kuti danga aripo izvezvi pamwe ngada akanditakura kana akatotindisa kuchipatara kana kune vamwe vanogona nenge unogona kuda ngada akandiendesa. Asi chimwe chiitiko chamuchiri kutondera chakambokufadza iwo chaakamboita ndechipi? Ndoona kuti waingondiitira zvinonakidza kwandiri. Ko zvamaifungidzira kuti anga asingazvide zvaimugumbura ndezvipi? Pangave pakurarama chiro paairarama nemhuri yake nemadzimai ake yayo chamukati apa pandakamuona chokwadi wanga wakagumbuka? Apa vakadzi papo ndopanenge paaigumbuka. Zvii zvimwe zvamuchiri kutondera zvaiitika? Zvokusagarisana kwacho vakadzi vacho vasingagarisani zvakanaka. Ndeipi imwe nyaya yamakambotonga imi yakambonetsa? Ndakambotonga yekunetsa ndeyekuti wakauti kuno mukuru handichadi, saka ukouti handichadi sei ugere naye uyu mudiki wakuramba woti hauchamudise uda kudzokera nazvo nomunhu waunenge warambana naye. Ndizvo zvitokunetsa kwaaiita navakadzi vake. Asi paakatanga ipapo kuita mukurumbira kuti wakuimba wakuzikana nenyika yese, imimi semubereki mamasara mega sekuru havasisipo, makazvitambirawo sei mwana wenyu waane mukurumbira nyika yese Zimbabwe yakumuziva? Ndaifara ipapo chaizvo. Ndakawakufara nokuti ndaidoona kuti kana neni ndava kuzikamwavo. Ndaifara chaizvo. Makambotaurawo pawairesi here? Handina. Saka ndekekutanga nekuda kwaiye shepi? Kwaiye shepati. Vemunharaunda vavakidzana vamamugere navo kana kuti pamwe vamaizivana nawo imimi vachinzwa kuti mwana wenyu ndiye waane mukurumbira wakadai so, imimi maizvitambira sei? Ini ndazvifarirapo chaizvo, ndidowa kudozvikukumadza kudoti ndava nomwana unoiwozikamwa nesipaweyo. Ndazvifarira fana, ndazvitambira ndichifarira nokuti ndangoti maona here avo ndova nemaishepati kamaishepati nemaishepati musekiwo ndoona vanhu vava kundimhorosa seizvozvo handimasvika pano. Ndizvozvo zvakaita vanhu. Imimi maienda kuchechi here? Ndinoenda kuchechi. Ipi yacho? Seventh Day Adventist. Ko mukomana uyu wakambowanawo mukana wokupinda kukereke? Waisimboenda zvake, hakuna vakuridza, waisimboenda kuchechi achiri kunokuti aimboenda tose. Ndobvira mukukura kwake semhuri panapa maimboendawo naye kuchechi? Ipi yacho? Iyoyo. Saka wakaramba achienda kuchechi here kana wakazosiya pamberi? Wakazosiya akuimba bendi. Akambotaura achazoti ndiani umwe sesi wake aiti kwai ndoda kuti mundinyorere nziyo zvokuchechi ndigonoridza. Zvino hamene zvakazokonavo ava kunakirwa kane bendi. Aiwa kangoko ko munhu anganzi akoniwa nekuda kuti akunakirwa nebhendi, iye angambozvifunga zvakanaka? Zvinoita. Koima hamuna kumeuchidza kuti ko nhai chikomana ko pengawane payo wakati woda kumboimbawo dzekushumira idzi?
handina kuzozvifunga zvono mama akunakirwawo nemiwo nekuti iye anga akugara kwekwe kandiri kuno kwete kuti nemiwo mama akunakirwa handinganakirwe ndichisiya Mwari. aiwa mama akunakirwa nezvaakakuita ungozvingangoitika ndigogo musekiwawo ka pakadoma vachingonoti pakanhoroondo kurimuka ikoko. Ndakazoenda zvakare kukwekwe kune umwe mukomana akazomboshandawo zvakare naiwo ka ana shepherd. Ndakaenda kumbizo nhoroondo iyoyo ndakaita pakati peusiku 12 o'clock chaidzo, nekuti mukomana achaenda basa rekudhirevha makombi. Saka akandita shamari kotondimira ndange ndapedza basa rangu. Saka basa akapedza na 12 o'clock ndakamirira ndiri kumbizo ikoko. Ndobva taenda pamusopero ndopa ndakamubatira tikaita yedu interview yedu. Inzwai iye anonzi Alec Balala. Ndoitwa Alec Balala kana kuti Alec Jackson. Ndakazvarwa pachinoya apo ndopa ndakazvarirwa gore ra 1964 0102. Ndiri kuprimary ndaita zvemagitare but ndairidza mabhanjo aya. Ndairidza angu mabhanjo. Zvakauya sei mujana wamaitanga kuona imimu muri menyu pane here watingati uyu ndiwo wamaitotodzera? Ndandina sekuru vangu vamuhanzadzi amai vangu ndiwo yaiita zvemabhanjo. Saka ndaigara ndichingotamba navo tichingoridza tese mabhanjo. Ndo vakandidzidzisawo kuridza mabhanjo. Ndaingoti pese pavanenge vari vachiridza bhanjo ravo ini ndoyawo ndogarawo pasaidi kudzamara ndaita ketchup. Ndakuziva kuti bhanjo roridzwa so. Ndobva ndatanga kutoridzawo navo mabhanjo sekuru vangu ivavo. Saka tabva ipapo takazoenda kwaMurombedzi kwakuna pano mumwe muimba inzi Cyril Shoniwa Spiders. Spiders, yeah, that's right. Spiders. Ndiye munhu akazonipawo shungu. Takasvika zvikanzi iwe mufana iwe unotoridzawo gitare saizvozvo. Ndikati zvikanzi right. Ndiye munhu akandiudza zvikanzi ramba uchiuya kuno iwe ndazviona kuti unogona kuridza gitare iwe. Ramba uchiuya kuno kuti tiridze tese ndikudzidzise zvakanaka. Ndobva ndidzisa akandidzisa. Cyril Shoniwa airidza gitare ripi baba? Cyril Shoniwa airidza lead. Ndo gitare rairidza murume airidza lead guitar. Ndobva ndidzisa basi gitara ndaida kuridza inini manje. Ndobva ndidzisa zvokuninyatsodzidzisa chazvezvo. Handina mbotora kana nguva yakati rebei. Ndofunga ndangotora kana kuti 3 weeks. Pandaenda every weekend ndaenda pa 3 weeks idzodzo ndakabva ndatoita catch up. Ndakutotanga kutoita sei kutoita cop up nezvinhu zvaaindidzisa iye. Akatoti mfana ramba uchiya kunoku. Ndikubva ipapo ndobva ndatanga kutoita sei kutoridza gitare pasina kana nguva yakati rebei. Ndopakazoya machinda andakazotanga kujoina nawo eShirinema manje. Vaibva kupa machinda aibva kuHarare kwaMureho. Pamba nemuchinda ainzi Boas. Boas na Rafael na Godi kuzeta Owen. Vangu vari 4. Vauya kudaro so ndobva tabatana paya. Ndobva tatanga kutoumba group redu. Ava kuuya kwavakaita uku vakomana veShirinema vanga vauya kuzoridza rekawanikauzita resident band pa vanga vauya kuzoita resident band paMurombedzi vachitsiva Spiders. Vanga vachiuya kuzoshanda pane imwe hotera yanga iri paside paMurombedzi pamutongerwa. Ndo pamba pachidiwa band. Saka ndokubatana kwatakaita nemachinda iwayo. VeSpiders ndobva vati vakomana zvamadai so zvakangonaka. Isusu tairidzawo tiri papa. Spiders ichiridza iri kuku. Tasangana nemachinda aya akanga abva kupi. Munga yekutanga regore ripi? That was 1987. Yanga yakamira sei Shirinema? Muchitaura kuti ningaridza chakati. Shirinema yanga yakamira kadai so. Inini ndairidza bass. Rafael wandiri kutaura nezvake airidza lead. Kozoti Godi airidza rhythm. Kozoti Boas airidza madrums.
adima kozoita Owen angari vocalist wedu. Amsati matsikisa kavasati atsikisa kana one song tatisati ndobva taenderera mberi tichiita saizvozvo muchiita macopyrights tichirova hedu macopyrights tairova macopyrights ana Leonard Dembo ana Jona Moyo vaimbi vakasiyana siyana taingosanganisa pamacopyrights but zvataingoitawo zvaingofadza vanhu panguva iyoyo tisati tarekodawo masongs edu. Tazongoramba tingoenda mberi tichienda mberi tikati guys apa tingaite sei, what can we do now? Zviri nani kuti timboenda kuaudition timbono kuti arakwaitwa audition vaimbi maenda kurecording company mosvika mouya moti tiri vaimbi takamira takadai todawo audition wokupai room mopinda. Mama kuda kutsikisira apa tata kuda zvekutsikisa manje because tata nedzedu nziyo dzatata kombozawo. Anga komboza ndiana apa pakatanga kukomboza Raphael Sambuma ainzi Raphael Sambuma ndiye airidza lead saka ndiye munhu akatanga kukomboza song yake kuti baba ndayani mota iyo pasong iyoyo takabetserana Raphael Sambuma nenini Alec Jackson takabetserana pakukomboza song iyo ndobva taita audition kuGrama patakaenda kuGrama ndobva tasvika tikaita audition ndobva vati teererawo ndobva vanzwa kuti nozvechokwadi vanhu ava vari kuita sei vari kugona kuridza magitara avo rega tivape udhete rekuti wauye kuzoita sei kuzorekodha nziyo yawe ndobva tazopiwa dhete redu tikadzokera tikaenda tikanorekodha nziyo yedu first single yedu yatakatanga kurekodha anga chiri masingles ndobva tarekodha single yekutanga yainzi baba ndayani mota 1987 88 kuseri kwacho kwakuna vanzwanani kuseri kwacho kwankuna vanzwanani vari papo vanzwanani makwahesa aya ari kutaurwa apa vanzwanani iwewe ndiwe honzeri wataura makuwa aya ndiyo yanga iri record yanga iri kuseri kwesingle yatakatanga ndi Raphael Sambuma futi ndi Raphael Sambuma futi uyo akakomboza that song apa akakomboza arega pati mababa ndayani mota manje apo takabetserana yabuda record chichakatika record yabuda yakanetsa yakanetsa zvekusheka yakasheka nyika. Tingati yakabudirana nedzipi? Yakabudirana nedzana zigzag dzimwe dzana Gomo Ramasare dziya Gomo Ramasare nedzimwewo dzakati dzezigzag because zigzag yangagara iri kumberi kwedu isu takazorekodha kuti tiri mumashure kwayo. Yakabudira muri pamurombedzi papo? Dzaibuda nziyo izvozvo tatiri pamurombedzi zvedu. Ndoti makaenda norekodha first recording yedu takanorekodha tiri pamurombedzi right. Hatina kuzogara hedu pamurombedzi kwenguva yakati rebei ndo patakazobva tikazouya muno mukwekwe. Makabvirei pamurombedzi? Pamurombedzi takabva pamurombedzi paita problem yekuti mainstruments anga asingachanyatsoshanda zvakanaka. Saka takuda mamwe mainstruments anenge afa vakazopedzisira vati tichazokutsvagirai mamwe mainstruments. Saka isu takabva taona kuti bida kuti titsvage kumuoko kuti tione kuti ndekupi kwatingaenda kunoshandira. Nokutsvaga kwataiita ndobva tazowana mukana wokuya mukwekwe. Tawana mukana wokuya mukwekwe tikasvika pamusopero zvichiwa pamusopero pamba nemainstruments akakwana. Akauya kuno kuzotsvaga contract kwamusopero ndiani? Akauya kuno ndi Raphael Sambuma.
Rafael Mboma ndiye akauya kuzotsvaka contract yekwaMusopero. Ndiye munhu wataingotumawo pamberi semunhu wataingoona kuti ndiye munhu anokwanisa kutitungamirira panguva yedu. Anga akati changamukei pavanhu vese. Saka ndiye munhu akauya kuzotsvaka contract kwaMusopero kundobva aita kuti tiwane contract kwaMusopero ndobva tatanga kushanda tiri kwaMusopero. PaMusopero yanga ragore paMusopero. PaMusopero yanga ya 87. Yatanga kungoita hit yakapisa tikazorekota. Yakatengeswa sei? Yakatengwa makopisi mangani? Yakatengwa makopisi akawandisa zvokuti yakatengwa makopisi anoita 50,000 copies. Zvokuti tingati makawana gold disc yakwandi? Takawana gold disc panziyo iyoyo. Pana Baba Ndayo Nemota takawana gold disc. Tikatoshedzwa kuHoliday Inn paitwa presentation yacho. Vamwe vanga variko vamwe vaimbi vedzimwe nziyo dzakawana mubayiro muripo ipapo ndivapi? Takasangana nana Safirio Madzikatire tiri paGold Inn papa. Vachiwanawo naivo mubayiro paHoliday Inn. Vana Safirio Madzikatire vachiwanawo mubayiro yavo, vana Jona Moyo vanambotaura pakutanga payapa vese vanga varipo, vana John Chibadura vese vanga varipo, vaimbi vakawandisa vanga varipo panguva iyoyo. Saka imimi tingati gold disc panguva iyoyo maiti mukapuwa gold disc, pane here chimwe chaiuya chakaiperekedza ngati kozvinezvi mazuva ano kana mukapiwa mukombe zvinoitawo kuti pashure panouya kamari? Panguva iyoyo pane zvaitika? Panguva iyoyo maingopuwa henyu gold disc, but kamukombe kamaipiwa hapampasina. Papasina kamari kaitera? Kamari kaizoteverawo zvakoka. Kankaripo. Handingati pampasina kamari kaitera. Kamari kaitera kankaripo. Tarowa tiri paMusopero, takarowa paMusopero, takarowa kwe more than 4 or 5 years. Right. Then after 4 or 5 years, ndo patakazotanga kuita divorce. Ndo pakatangira divorce iwe ipapo. Makaramba muri masingles here, pane mamwe masingles akazouya here kwani makabva mapinda maalbum? Takapinda maalbum tichibva Baba Ndayo Nemota yakateerwa nechi? Baba Ndayo Nemota album yekutanga yakazoteerwa Baba Ndayo Nemota yanga isi album, yanga iri single. Then after that single yatakabudisa pakutanga tikasobudisa Rudo Ibofu yanga iri OP. Yanga iri OP, yanga ine nziyo dzakati Then after Rudo Ibofu tikasobudisa Tsotsi. Muri paMusopero? Tiri paMusopero papa. Rudo Ibofu yanga ine album, yanga ine 3 kana isiri 4. Ainyora dzese ndiana? Apa ainyora apa anga ari Shepherd. Hamuna zotudza kuti Shepherd akauya sei? Hamuna zotudza kuti Shepherd akauya sei? Shepherd nokuti imimi makabvako mukauya pano paMusopero muri chikwata. Handiti kachenchoche muri 4 mabva kwaMurombedzi mauya mukwekwe. Shepherd ari kuwana papa? Shepherd apa manje Shepherd ndopatakamuwanira kuChegutu. Shepherd akabva mukadoma achiuya kuChegutu. Shepherd akabva mukadoma achiuya muChegutu. Imimi muChegutu mamauya sei? MuChegutu isusu tatauya muChegutu tichibva kupi? Tichibva kwaMurombedzi. Kureva kuti hamuna kubva kwaMurombedzi muchiuya mukwekwe, makabva kwaMurombedzi mukambombira? Takabva kwaMurombedzi tikauya muChegutu, tikamboti mirei muChegutu kwenguva yakati shana. Ndobva tazobva muChegutu. Maamuri best papi muChegutu? Muchegutu tatiri best kuno umwe munhu wandambotaura nezvako yainzi Mvurudu here notaenzana. Saka Shepherd tangoshanda naye. Makamuwana sei? Shepherd aibva kwadoma achiuya kuChegutu. Ndibvira kutanga kusangana naye, makatanga kusangana naye sei? Shepherd takatanga kusangana naye paakanzwa kuti kuChegutu kune band iri kuridza.
iye akabva kwaDoma akauya kuzotiona. Tikatanga kushanda naye achiimbawo akauya achiti chii akati nini ndinogona kuridza gitari ndinogona kuridza kana ndinoda kupinda kubhesi. Shepard akauya achiti inini ndiri munhu anoimba ndiri vocalist ndikuda kuimbawo nemi vakomana. Tikati unogona kuimba zvikanzi ndogona kuimba tikati alright kana uchigona kuimba isinyaya atiridzei magitari vakomana toda kuti aimbe semaimbiro anoimba achiita. Ndo matangiro atakaita naShepard. Shepard akabva atanga kungoimbawo nzira yake achihwa magitari tichimuridzirawo magitari akabva aisawo mawedza ake pamagitari ndobva atanga kuita sei ndobva atanga kutoimba Shepard. Ndo matangiro atakaita naShepard. Kureva kuti imimi pamakaburitsa 7 single yenyu yekutanga mukuru yenyu paalbum renyu rekutanga Shepard ndopaanga apinda. Shepard anga asipo pakutanga akazoya paalbum yechituru Rudo Ibofu. Ndo pakazopinda Shepard paalbum yechituru akanyora dzake ipapo tikazobva naye Chegudu tichizoya kunoku kwaMusopera. Ndobva maramba muchirowa. Ndobva taramba tichienda mberi nemusic tikarova kubva 87 88 89 90 2000 tikasvika kunana 2002 tichingorova tiri tese vakwayeri naChepard musai. Mapanzo akabva mamodo ateerereka. Inini pandandida kuti vateereri vanyatsokunzwisisa panovhiringidza vanhu vakawanda ndaizviziva kuti vakawanda vaivhiringika. Shiri Nema jazz band yange sira Shepard Musekiwa. Shiri Nema Shepard akazonotanga yake Shiri Chena, right? Kambo kanonzi Baba Ndauya Nemota akasi kambo ka Shepard Musekiwa, asi kuti kambo ka Raphael Mushakabvu Raphael Sambuma ndiye akanyora kambo ikakaimba. Shepard vanga vasiko vese ivavo vanga sati vajoina sekunzwa kwamuri kuita pa kuti kambo kakakutorira kare pakazoya Shepard achijoina kuchikwata. Asi zvisina yazvo kuti mumashows umo vanezenge vakungokarowa ari yega anenge achishaura sezvo anenge dzimwe ane izwi rakanaka. Tati tairekoda munhu akandi-encourage kuti nziyo iyi ichibuda ka ihit ndiRobson Band. Zvanzi musanonoka afana ndaimurekoda nziyo iyi. Robson Band akauya mushow medu akapinda kudai tikati mundara mauya zvanzi ndauya vafana vavo tichirova paya zvanzi vafana songo yamuri kuidza inonzi Baba Ndauya Nemota ika vafana endai munokanda songo iyoyi muchaona kuti pasongo iyoyi ichafanirwa sei nevanhu endi zveshuwa endi taiti kana tiri pashow tichiridza nziyo iyoyo ka vanhu vaifara zvezvo kunyatsoona kuti hazvishuwa vanhu vari kufara zvezvishuwa. Tingati songo yakapindawo mumachats mamwe mana top 20 wa top 10. Baba Ndauya Nemota Baba Ndauya Nemota yakati top 10 ikabva kutop 10 ikaenda kutop 20 machatsi ese yakapinda hapana paisina kukwana yakakwana machatsi ese. Yakapinda mese imomo yakapinda zvokuti even pakwaziso chaipo chaipo paya panoitwa kwaziso paya yanga isingashayikwi. Manzo apa wakonzizo kakapinda ka kwese kwese ka kakapinda kwese kwese kambo ikaka noda kuti aiwa kakapenga chose kakashungurudza chose, right? Zvisina yazvo ka pane mukomana anonzi Roni Mudhindo ari paSouth Africa kozvinezve akazomborowa zvakareka na Mushakabvu Tongai Moyo asi kozvinezve ari panyika yeSouth Africa pa tinoda kuti ambotitaurirawo maringe nezve Shiri Nema maziviro aiita iye. Ndikatombotamba ndikatombonotambira Premier League pana ndiri mudiki ndiri kuma 16 17 years zvokuti munhu wese mukwekwe aifungidzira kuti inini ndichange ndichitamba bhora. Vanhu vaifudza pamwe ndichabva kuTongo kana ndava kumasoja ndichienda kuDynamos, but ndakazongozvigurira munzira ndakuita zvemagitari zvakashamisa munhu wese mukwekwe nekuti inini ndakaita mbiri nechisikama nebhora.
ndipo pandaienda saka vanhu veshiri nhema vaive naShepherd Musekiwa na ainzi Boas ndo yaive nickname but yainzi Juta Mumakaza nevamwe ainzi Mukoma Rafeo ndo vaive band leader weshiri nhema na vamwe ainzi Blast Pets ndo vairidza bass vainzi Peter na Mike Yokonia wacho kudzidzisa tonga imwe gitari ndiye rhythmist wavo. Rishasha chaizvo magitari munhu iye aigonesa magitari. Saka ndichambogurira ipapa ndokoni ndichabva ipapa kuti maaudio aya akwanise kudownloadeka ikaribesa inozonetsa vanhu. Ndakatobotamba ndikatomboonotambira Premier League pana ndidiki nari 16-17 years zvokuti munhu wese mukwekwa aifudzira kuti inini ndichange ndichitamba bhora. Vanhu vaivudza pamwe ndichabva kuTongo kana ndava kumasoja ndichienda kuDynamos but ndakazongozvigurira munzira ndakuita zvemagitari zvakashamisa munhu wese mukwekwe nekuti inini ndakaita mbiri nichizikamwa nebhora ndipo pandaienda saka vanhu veshiri nhema vaive naShepherd Musekiwa na ainzi Boas ndo yaive nickname but yainzi Juta Mumakaza nevamwe ainzi Mukoma Rafeo ndo vaive band leader weshiri nhema na vamwe ainzi Blast Pets ndo vairidza bass vainzi Peter na Mike Yokonia wacho kudzidzisa tonga imwe gitari ndiye aive rhythmist wavo. Rishasha chaizvo magitari munhu iye aigonesa magitari. Saka ndichambogurira ipapa ndokoni ndikabva Finchi yainzi Tsotsi shiri nhema jazz band Shepherd Musekiwa nekufanga kwenguva kachikwata chiri nemajazz band ka Shepherd Musekiwa akazobuda machiriketi kuti zvakafamba sei apa kubva kuna mukoma Alex Balala. Isu takaramba tichienda mberi isusu neshiri nhema tichingoridzawo saizvozvo. Saka tichiridza saizvozvo pakazongoitikawo mumwe
kwedu wataishanda naye Rafael Sambuma uya akangozongoti gware agwara ndobva akangogwarawo amene mudumbu makangomunetsawo ndobva aenda kuHarare kwamureva kuye kwanambotaura kuti ndoko akabva kumwana patakasanganawo ndokubva tikatova kuti mwenyu atove serious akutorwara zvekuti achakwanisika kurapika why kudai sekanzwa watoshayika saka ndopatakatanga kushayikirwa nemunhu wando wekutanga ivavo right ndobva taramba tichingo makamboenda kwero ndobva tashanda takada inini kurufu iko kwandakwanisa kuendako andakwanisa kuendako zvangu mangonzwa rishoko chete ndangonzwa riri shoko kuti mbwendi washayika kuno vanhu vamakashanda naye vaishanda naRafael pane vamwe wakaendawo here vamwe wakaenda ikoko ndingati kwakaenda Boaz Boaz ndiye munhu akakwanisa kunosvikapo pozo vaingobva kumaarea mamwe chete ndiye munhu aitoziva chero pakaenda ikoko ndiye akaenda naye achimuperekedza vachienda ikoko achizodzoka kuno kuBoaz achitaura kuti amu wangu ndamusiya but pasina kana mazuva akati takazonzwa shoko rangu yazvinzi amu wenyu waita sei watisiya tese tikafira guilt but zvinhu zvaiitika madhezi wayo kwangu akutonetsawo mari dzematransport chichi zvazvakunetsa kuti tikwanise kuti tese tiende ikoko panga pakutonetsa sure right uyo Rafael watisiya masara manje tasara takadaro isusu Rafael watisiya ndo pandakatanga kuona kuti gurupu redu iri kwatakuendawo akusisina future because Rafael ndiye munhu aiita zvinhu zvese ndakabva ndanyatsoona kuti gurupu redu rakunetsa ndo pandakazoona kuti inini ndandagara zvangu ndine chitambi chokudhiraivha mota kubva patakatanga kurwisa songo yekutanga pabanda nemota ndo pandakatora license inini yokudhiraivha mota ndikaona kuti kana zvadai somanje kwatakuenda pita kuti ndimbotsvagawo rimwe basa rokuti ndiite ndiposiya zvechi zvekuridza magitari ndopandakasiya kuridza magitari ndipondaendawo kupi kunotsvagawo mota yekushanda nayo ndopandatangawo kudhiraivha ma-ET anga achiri ma-ET pama-404 aya mapijot aya ndopandatanga kushandawo saizvozvo ndokuparara kwakaita shiri nhema jazz band ikoko asi Shepherd wakasumudzira shiri chena ikati ndoti wakasiya sei kushiri nhema achena unotanga shiri chena Shepherd museki wandobva azungu handizi kuti akafungawo chi ndobva azokuti nditsvagawo chi tunhu twangu ndobva atsvagawo tunhu twakewo semurume pfungwa dzake wangati semunhu ndakurawo iko zvinezvi ndagona kurekodha ndakuitawo zvakawanda ndikanditsvagewo tunhu twangu ndobva atsvagawo instrument yake yekushandisa Shepherd museki wandobva atosiyana nesu makasiyana naye sei akatooneka kuti ndakuendere kana kuti pane zvanga zvakungoitikawo pane zvanga zvakungoitika munoziva vanhu kana mushanda mese ka mushanda mese kudaro so mumwe munhu anonyara kutaurira hama yake kuti inini ndafunga kuda kudai but mupfungwa dzake iye anozoona kuti ndikangodai ka ava vakazoona kuti ndozvandafunga ka vanogona kungoita sei ngozoona kuti ndozvandafunga kuda kuzviitira isu takazoonawo zvedu kuti ndozvaafunga tikati Shepherd ndozvawafunga kuda kuita here zvauda kuridzawo uri wega zvikanzi ndakuda kuridzawo ndiri ndega tikati hazvina kumboipa ndobva afomawo gurupu rake rainzi shiri chena abuda kubva pashiri nhema imimi zita kuti shiri nhema ndiani anga akaritumidza shiri nhema ndii ndakaritumidza inini ranga rakauya sei mupfungwa shiri nhema iri pakutanga kwedu rainzi Blackbird Band the Blackbird Band inini ndikazoti munoziva mukugara kwedu muchivanhu vamwe vanhu vatinawo havana kudzidza vamwewo havazowizisi kuti the Blackbird Band zvoreva kuti chii ndikati ko tadii kungotumidzawo bhendi redu kuti shiri nhema jazz band vamwe vese zvikanzi right apa wataura chinhu chokwadi
wataura chinhu chaichocho ngatitumidze zita iroro rechivanhu rohwikwa vanhu vese kuti Shiri Nhema Jazz Band kwete the Black Bird Band maona ndo inini ndakazotumidza zita rokuti Shiri Nhema. Saka iye Shepherd ndobva angoerekana abuda mamuri akaerekana abuda matiri akutotanga kuitawo zvake endi paakazobuda wakabva atobudisa nziyo yake yaitaura kuti ndakuita zvangu ndega. Damba refacherenzana damba refu racho ndatikangamwe zvangu nokuti nguva yacho yatiri asi nenziyo idzodzo nziyo yaitaura kuti ndakuita zvangu ndega. Pane nziyo yekuti ndakuita zvangu ndega paripo pamwe paakatombobuda vhidhiyo rairuma dhiramu achisimudza kudai nemaziro. Saka iye akazogumisira here akuridza gitari Shepherd akagumisira akuridza gitari neshungu dzakewo gitari akatotanga kuridzidza kubva muShiri Nhema because pataiita maresels edu practice yese yataiita Shepherd musekiwa aiwanikwa akabata gitari patari muimbi kuda kuti anga neshungu dzikuda kuita sei dzikuda kuridzawo gitari asi zveshuwawo akabva akwanisa kuita sei kuridza gitari. Saka paakati ndakuda kuita zvangu ndega manje paakazorekodha nziyo yake yekutanga yekuti ndakuita zvangu ndega anga akutoridza lead akatenda kugirama akanerekodha rekutrack achirova lead. Saka imimi makapesana naye akakusiyai muri pamusopero pano? Akatisiya tiri pamusopero ipapo ndo paakatisiya kumbizo pano pambizo panapa ndo paakatisiya tiri tichingoitawo kureva kuti Shiri Chena yanga yakuenda kupi manje? Shiri Chena yanga yakuita zvayo manje yakuenda kuma outskirts kuna naZhombe Gokwe kupi Shepherd anga akubuda achienda achinoridza ari kuma outskirts ndokwaienda achinoridza kazhinji kacho kana adzokawo aigona kudzoka achiuya achiridza ari muno mudhorobha. Manzwa kapoka ndo matangiro akazoita zvake ega kaye Shepherd. Regai tinzwe panapa umwe akamboshandawo naye anonzi Lovemore Muzondiwa ari kuSouth Africa ukoko asi takwanisa kuwana hurukuro mazira aita kaShepherd. Inini ndakagara ndaive ndaipinda postori saka mukoma Shepherd Musekiwa takazivana pakupinda chechi taipinda chechi imwe chete yainzi Zviratidzo inonzi Zviratidzo iripo nanhasi saka tichipinda chechiyo inini ndaifarira zvekuima ndaifarira kuteedzera Dembo Sterek saka ndobva handiti ndokumbira kuti undiite backing unditewo mabacking vocals saka aiwe achinditora panguva dzaanenge dzimweni dzenguva akashota maplayers ake ndopa ndakatodzidzirawo madrums ndakamadzidziswa neumwe murume ainzi Alfanti akambobuditsa album rake rainzi Shoti kuma 1996 ikokoko. Ndiye akandidzisa achindzidzisa madrums ndichimbonomurovera madrums. Ndingangoti ikokoko takambosangana ikokoko nana Roni Mudhindo nana Gift Chiteve nana Musaope uyo kumboridza kwamacheso takamboridza tese futi ikoko kwa Shepherd Musekiwa but ava havana kugara nguva yakarebesa vakabva ndobva vasiya inini ndobva vatorwa naTongai Moyo ndokunomutsa bhendi rinonzi Utakataka vari Gift Chiteve Roni Mudhindo naMusaope. Vanhu ava vese vaibva kubhendi rainzi Starlight ranga rine muridzi waro ainzi Duche saka ndobva vangotora ikoko ndobva vangoenda kuUtakataka ndokutosimudzira Utakataka saka isusu vachiita zvinhu izvi pavakaburitsa chechete taitovashora tichiti hakuna kwavanoenda because isusu bhendi ratanga tiri kwariri raitozikanwa Shiri Chena saka but patakazoona yakurirarira ndopandakazoona kuti kuvakomana ava zvavatoenda but hatina kurasana hedu nana Roni even nana Gift Chiteve zvake akazoshaya Gift Chiteve but vanga vari mashamwari angu. Zvinhu zvandakadzidza ndezvekuti mumagitari munoda zvivindi pamwe chete nekushingirira zvine power because zvemagitari hazvitange mari ende kutanga mari ukaona uchida zvinhu zvinotanga mari kuti itange kuvepo uchave nedambudziko rakakura. Magitari anofanira kutanga udza losi maflops kwamunenge muchienda kumashows nekuchichi but ndakadzidzira zvinhu zvese izvozvo zvine make kuti pamwe pacho taimboenda kumashows tonorara nenzara tikatombotakura makit nengoro yemadhongi
ndiye kalove momzo ndio ari paSouth Africa paka hai mamunzwa iye kaachiti nzira yacho ine minzwa haina kana kutombochipa undofanira ka kutoshinga chaizvo ikozvo amuimbi ari paSouth Africa ipapo. Inini ndaka kuti ndikwanise kunge ndichisvika pese pandasvika panapa ndakabva nomurume aizikanwa Sterek ainzi Shepherd Musekiwa. Kuti ndizikanwe kuti Love Momzo ndiwa ndakatanga ndichidza madrums ikoko kwa Shepherd Musekiwa kushiri chena, ndiri manager futi ikoko. Saka ndine umwe mukomana watakabva tese ikoko anonzi Lucky Nyama. Unfortunately haana kukwanisa kuuya hake kuinterview inwe, asi aripo ndio vakomana vatakabva tese kunenzi shiri chena. Shepherd Musekiwa chake aifarira kufara nekuseka nemajokes zvikuru. Suppose maenda kumashows makagara zvenyu dzimwe nguva muri pabreak, anenge achifarira kuita zvemajokes nekufara ngangoti zvinhu zvakaita zvinoenda nekudaro. Paakazoshaika inini ndandisipo ndaenda abva ndakavasiya kuSlovela vana Lucky. Umwe anonzi Gibson neumwe anonzi Jonas. Vakomana ava ndakavaguma vachinzi vakamutsa band ravo. Unfortunately ndaita sokukangana hangu zita racho reband racho, asi Lucky anotoriziva. Taitombotaura nezvazvo mazuva atipere yaya kuti kuwana Gibson vari kupi. Ndakavaguma vari kuGweru, asi vaimbogara kuKwekwe, ndobva vazobva kuKwekwe ndobva vamboenda kuHarare, ndobva vazoenda ndaguma vachinzi vari kuGweru. Ndo vamwe vakomana vatakapedzisira tichidza nawo iwawo. Regai ndidzoke kuna mukoma Aleki tinzofuti kuti anga ari munhu akaita sei? Shepherd Musekiwa anga ari munhu ifara nevanhu. Shepherd Musekiwa anga ari munhu unozwa inonzi Ever Smile, ndo yanga ina Shepherd Musekiwa. Shepherd Musekiwa anga asina kana time yekuti anotsamwira munhu. Taishanda naye zvakanaka zvokuti chero pakaita zvimwe zvinhu zvenge zvakanganisika mugroup medu ka Shepherd Musekiwa aigona kuti kokorodza tese toungana otitaura kuti varume ndaona problem yakati pagroup redu panapa, ngatigadzisane tisati problem isati yaenderera mberi sevanhu vari kushanda pamwe chete. Shepherd Musekiwa munhu aibuda pachena pachokwadi, anga asingavanzi zvinhu zvakaipa zvaanoona kuti zviri kuitika pachikwata zvakaipa izvo. Shepherd Musekiwa aibuda pachena. Tikati mimi pane here zvimwe zvinhu zvamakamboonao paari zvokuti kana mukarangariraiko zvinhu izvi munoti hey kuti vakomana zvechokwadi? Shepherd Musekiwa inini ndinomurangarira kuti Shepherd wanga ari munhu wanga akarongeka kubva mupfungwa dzake chaimo. Shepherd Musekiwa anga akarongeka. Shepherd Musekiwa aigona kutarisa kuona kuti mugroup medu muka tiri vanhu tese tikushanda pamwe chete, asi chinhu chandiri kuda kuti ndikuratidzei hama dzangu chamusiri kuona ka hatisi kubatana mukushanda kwatiri kuita. Ndo zvakazokonzeresa kuti iye azoumba chake chikwata, because Shepherd Musekiwa aitaura chokwadi nguva dzese. Pane here chimwe chiitiko chamuchiri kuyeuka chekuti mungati dzimwe dzenguva apa anga akatsamwa? Shepherd Musekiwa aiti akatsamwa, aiti akabata microphone ye achida kuimba kudai so aikoniwa, aitokonwa kana kuimba chaiko chaiko. Right. Inini manje ndandiri munhu zvangu ndanga ndakuziva kuti Shepherd Musekiwa kana adai so watsamwa. Zvandaita ndairidza bhesi ndichisebera kudhuzi kwake, so ndosvika padhuzi naye totaura munzeve ndichiridza gitare kudai so totaura kuti Shepherd chii chanetsa no uri kuona zviri kuitika apa, uyu ari kuita zvakati, uyu haasi kunyatsoita zvinhu kwazvo zvatakarangana kuti tiite kana taapa nguva yekuti tinoda kushandira vanhu pakuridza magitare.
hatidi kuita zvinhu zvewe zvokuti kana tichidza magitari munhu unobva pastage womhanya womboenda uko wombonotaura nevanhu vari uko wodzoka futi pastage. Aiwa, tinoda kuita zvinhu zviri zvakabatana panguva yatiri kuita zvinhu izvozvo. Ndo chinhu chandakaona kuti Shepherd ndo chinhu chandakanyatsoona kuti aigona kudzidzisa vanhu panyaya dzekuti kana muri pastage hamufaniri kuti osiya basa womhanya wombonotaura nemunhu wodzoka pastage, kana kuti womhanya womboenda uko unoita zvauri kuda kuita wodzoka futi pastage. Kana tiri pastage ngatiite, kana yasvika nguva yebreak tobreka toita zvatichida kuita. Mawanzo kapo mukoma Aleki vachitaura mamiriro anga akaita mukomana uyu ko zvimwewo zvakareka zvaaifarirahozve. Shepherd angasingamwe doro asi zvinhu zvaaifarira zvazviri zvemabheni. Shepherd ndiye munhu aifarira mabheni. Shepherd ndiye munhu aida mabheni. Ya doro Shepherd aida mabhebhi nedrink. Chandichiri kuyoka vakatombobatana kukora naRafiro Zambuma vanachitaura weya Heritsa Lead. Chii chaitika apa vanga vatorerana vasikana vavo. Vakatorerana vasikana vakatozombobatana kukora. Uri kupiko? Zvaitika manje tiri pataishandira pahotel wavo pamusopera. Tichiridza ndangoona momusiso vanhu havasi kuwisana. Ndikatoona muchinda vatora microphone vagadzika pasi apo wafamba wamira apo wati kuti ndikatoona zvabatana neniwo ndikatoridza bhesi ndikasiyawo ndikagadzika pasi ndikaenda ndikanowabata ndikati no musadaro chii chanetsa. Ndo pandakazozwa kuti vanhu vada kugwira bhebi. Musikana wacho anga aripo ere? Musikana wacho anga aripo ainzani? Musikana wacho ainzi Shupi. Aigara Mbizo imomo. Mpenyu reso? Shupi wacho haasisipo. Haasisipo pari zvino. Habeno kana ari mpenyu uko akazoenda zvakati pari zvino hapo. But anga aripo? Anga ari musikana wekuti vanhu vaigona kurovana zviva. Vaigona kutorovana zviva. Ranga riri bango? Rari bango chairo kwete bango rokufungizira. Waiti kana iwo ukamuona kana wanga usingade kunyenga waiwega waingozopira kuti uyu musikana ndamuda zvangu. Waitozipira kuti rega ndimbotaurawo naye ndinzwe kuti anotiwo kudii kwati. Saka vakomana vakabatana makora? Vakomana vakabatana makora tiri pastage kudai so ndikati uyu ndeivi yakutambika parava. Ndikatodzima gitara rangu ndikagadzikawo. Shepherd chii chakuitika parava? Kona iwe Rafio chii? Ndikanzi anotora mukadzi wangu. Ndikati aiwa iwe usatora mukadzi umwe. Asi panguva yacho pazvaitika izvozvo ivo vanga vasina here madzimai kumba? Vanga vane madzimai kumba manje. Izvi ndezvemupabwa izvi zvemubhawa. Aona zvemubhawa umwe atorawo mumwe kuti pamwe hameno zvaanenge ataurawo kuti pamwe mukadzi akanaka sitereke kuti ineniwo ndoda kumuona kuti akanaka zvakadii. Votanga manje kungotorerana manje. Asi kumba kune madzimai? Kumba kune madzimai nevana nemhuri. Izvi zvakazvi zvekumagitari? Izvi ndezvazviri zvekumagitari zvokuti chero madzimai anga ari kudzimba kwanu hapana zvavaitomboziva kuti nezvinhu zviri kuiti. Asi mimi madzimai enyu aimbowanawo mukana here wokuuya kumagitari? Vaitombouya seni mudzimai wangu chaichaye nini aiuya. Ndaitomutora nomugadzika wapo notigara apa uone kubasa kwababa. Asi musi wamunouya naye momeka shoti? Kuna zvimwe zvandaikwanisa kuitawa. Apa ndaitoziva kuti medhemu vari pasaidi apa vakagara. Asi kana vasipo vacho? Kana vasipo ndopandaingoitawo zvangu zviya zvandongojara zvandajaira zviya zvongotamba-tamba nevamwe vanenge varipo. Asi medhemu vangu kana varipo noti chero vaya vandaitovaudza kuti medhemu vari padhuze naso. Zvokuuya padhuze neni ka imbomirai kure. Mozouya kana ndavaperekedza kumba pabreak pano. Ivo vanenge vasingadi here kuda kuonera noti vakadzi kamunovaziva vanoda kuonererwa pakadaro saka? Pakadaro vakadzi vanenge vachida kuonererwa chaizvo. But hapana here chimwe chitiko chamukati mimi apa ndinenge ndakambodzvinywawo pakona? Ipapo handidi kureva hangu reva. Vaitombosvikirwa nemadzimai vachitota hondo
ari pabasa sonzi right ndauya panapa uyu ndiani wako unoziva kuti mudzimai wokumba obva wokumba achiuya kuzokunetsa pabasa iwe uchishanda uri pabasa wokunetsa achikutaura kuti uyu ndiani wako endi zveshuwa munhu anenge achinongedza kudai so iwe unenge uchitomuziva kuti uishamwari yangu but zvinonetsa ndezvekuti waitozoshaya kuziva kuti vanhu vanenge vamutaurira mudzimai iyeye kuti uku kune shamwari dzake dzakamira dzakadai uyu neuyu izvozvo ini ndaitozvishayiwa kuti vanhu vakaita sei vanoenda kunotaura zvimwe zvinhu zvezvingoitikawo kune madzimai anenge vari imi mamusikade kuti zvichienda kumba kumba zvinhu zvakadaro hazvifaniri kuti zviende kumba nekuti kana zvichiitika zviri kuno kwatei tichishandira madzimai havafaniri kuzwana izvozvo ndezvekubasa kunze kwokuti munhu anoenda kunovataura izvozvo ndiani ingaita hama yavo here pamwe hama yavo ndoingagona kuvaudza izvozvo but inini ndaitonetseka nezvinhu zvakadaro because zvinhu zvakadaro zvaiwanzoitika mugurupu medu izvozvo kureva kuti maifunzira vamwe mega ndimaitenderana pane vamwe vanhu vaiva vane hana dzisina kusimba vanongoti vakangoona chinhu vanotoda kutoti chinhu ichocho chibva chabuda pachena vaenda vachinorumira kumadzimai aya murume wako anoita zvakati handizivi kuti zvenera anenge achitsvaga nderei munongoziva kune hwenyakwese hwenyakwese dziya hwenyakwese ndo dzinowanzoda because hwenyakwese inenge ichitsvaga imwe nzira yakanaka yekuti ikumbire umwe munhu nokuti iwe unenge waita sekuti wamuitira zvinhu zvakanaka waenda unomuudza nhema asi apo unenge uchikanganisa vamwe vanhu vanenge vakagara zvakanaka taigara tichizvitaura tinoona zvinhu zvakadai izvi zvakaipa kana une mudzimai wako gara nemudzimai wako itazve mudzimai wako kana basa redu iri rine miedzi yakaita sei yakawandisa basa rekuridza magitare rine miedzi yakawandisa ukada kuzviteedzera zvokuti kwaenda kunoridza magitare wowana vakadzi vanenge variko uda kuvatora vakadzi vavo kuti vaite vako vese vari imomo munharaunda mubhawa maunenge uchiridzira imomo kana pangava papi make sure kuti wakutopinda pane chimwe chidanho chisiricho apa wasiya mudzimai kupi kumba saka iwe unofanira kuita sei kuzvininipisa uchiziva kuti ndasiya mudzimai kumba ndikatorana nezvizvi apa ndakutorana nezvinhu zvakawandisa hachisi chimwe chete hakusi kutora mukadzi chete wakutorana nezviri mukati make zvimwe zvakaipa zvaunoenda unosiya kupi kumba futi saka ndo nyaya yandagara ndichitaura nemachinda vanchiti varume zvati kuita izvi hakuna kwatosvika ngatisiyanai nezvinhu zvakashara kana tiri vanhu vokuridza magitare ngatidzei magitare chete tapedza kuridza magitare toenda kumba tonovata kumba kudzimba dzedu kune madzimai edu madzimai embava asiyanai nawo kuyambirana kauko wakomana wakuyambirana iko zvino wakomana wemagitari pakatoipa
vanhukadzi kana mukabvunza Andrew Mpepe tiri paruwangu apo imi ndakazoita manza zvakadai kurukura kane kanzvadzika yekashepadi kagotwe kanonzi ko talent asi amai ane vana vairi mazuva ano ka kukadoma ikoko na talent chitambira sekiwa talent wakabarwa gore ripi 1983 26 February 1983 talent wakamboonawo here mukana wekuenda pairidza hanzvadzi ndakambomuwana mukana sekupi semuno mukadoma kwakasvara kuno taimboenda paspace bona nepasarudza ipavemboridzira vatazoenda kuharare patakamboita imwe vhidhiyo tiriko kuharare abuda mutv vhidhiyo ramakaita imimi nderekambokapi ndoita zvangu ndoga wavepo pavhidhiyo ipapo ndiripo wangone makore mangani ndandine nenisi tenisi papa so iwewe pakatanga kubuda muvhidhiyo ndingoona vachingoridzawo saka inini mukura kwangu ndingofara redhiyo ndoendafara kungotamba redhiyo saka paingoridza paya nekuti vapai vachingoridza ndaiswa ndichingotamba pakati pavo ipapo saka vasongonza ndekwarariwo vatatoendawo tesewo paienda kuharara pe waiziva here kuti ivhidhiyo iri unoita kwanti waingofunzira kungoenda aiwa ndaitozviziva nati vakatondiudza kuti handiri kuonaisa buda mutv ava uchatobuda mutv wo ndabva ndatofarawo so iwewe pawakazotanga kuona vhidhiyo raakubuda patv uchiri wajaivhi uri wechidiki kudaro zvakakubata sei pandakabuda patv ndaifara plus ndedziva pamunyaradzi primary apa ndegrade 2 ndaingotakaridziwa vhidhiyo racho mangwana makuseni laini rese kusvika kuchikoro kwese utonokwasinge murungu apa siri murungu nyaya kubuda mutv chete saka ndozvaingondifadza chete ipapo plus kudhara kwacho papo matv anga ari mashoma kama62 paigona kuti 11 saka ingoti every Thursday angosvika ezomugeto vanhu isotumira patv vaida kundoona chete saka zvaingondifadza izvozvo ende iwewe waitomboonawo patv pacho ndaitozoona patv ipapo so nhasi uno vhidhiyo iroro rikabuda unonzwa sei vhidhiyo rakabuda kusvino ndinofara hangu but ndozosvika pakuzongofunga kuti dai hanzvadzi yangu dai inge iri mupenyu dai pamwe ndiri papi tarenda rawairatidza ipapo sezita rako kuti talent richiripo here nanhasi richiripo zvokuti unogona kutsika chaizvo aiwa nezara randinaro iri zvotondirana neniwo saka ndichodemba kudai chinzi vanga varipo handizivi kuti dai ndiri kupuzvo so pama ndaingotongoimbawo ndichitongotambawo saka nhasi vebhendi vakauya vatariri mboya umboti ratidzawo chipo chako unobvuma ndinoenda nokuti zviri mupfungwa dzangu nezvandiri ndeizvidawo izvozvo saka zvaigona kutoenderana asi kuti ungoshaya zvangu plus pamwe ndokungoona kuti nokuti uzongonyara kuzvinoti ndakurawo chete asi zvekuimba unozvida ndozvifarira zvekuimba saka tsvaga wekuita navo ndeizvida asi kubva zvangu vanzvadzi yangu chete ndava tongoona kuti rege ndichisiyana nazvo right iko zvinezvi une mhuri ndinayo vana vangani 2 mukomana nemusikana wakura sei avo vakutanga first born netenisi musikana kuzota ne3 years mukomana mudiki pane kamwe kanziyo so kaakaimba achiimbira mai vake kuti mama posa chirikadzi noda iwe kuchema inyengetedzei nezvipo zvandinazvo upana shati vaende mberi imwewo swenzi wangu ndichipo kadeyadeya nendoro chena sarura wako kadeyadeya nendoro chena wangu ndichipo apa aire vari chipo chacho aire vainini ndasibonomba mavo upana shepi ndo vana vake avo upana shati yevana vake
aiwa pari kunzika so akaimba kambuka yekuti baba ndauya nemota ndiani ndiye Shepherd achitanga chinga kuimba ndipo paakaimba iyoyo mbotiimbira wakati nze talent baba ndauya nemota titambire mwanangu baba ndauya nemota titambire mwanangu baba ndauya nemota titambire mwanangu iwo kaenge singamudaro kachiti andi yaizoendera mberi okutanga uku nasingaziva saka idzo nziyo dza muchiri kudzidzwa here pawairesi atodzinzwa nyaya baba ndauya nemota ndiro nyaya kuimba iyoyo neime kutadza sawira wangu but sawira kwakuri kuseri kwa baba ndauya nemota nehanzi rudei bofu but rudei bofu hainyadza basi asi baba ndauya nemota iyi aiwa toenzwa hedu aiti kana akuita tunhu twake akunyora nziyo dzake idzodzo muri panopamba zvii zvaiitika zvii zvamaiona aingozviita njere kana kuti aitotsvaga nzvimbo anenge asingadi munhu padhuze kana kuti maizongwere kana maakungonzwa kuti ndo zvaiitika vaingogara kana mudhining room kana kuenda kuseri kana kungobuda nekabhuku kavo manenge vachifamba imomo vozongwe vakanyora kai kanoti kavo votanga kutotsvakidza mbo votanga kutoimba kuburikidza nekuimba kwakeko zvii zvamakatanga kuona imi kushanduka kweupenyu hwake kuti apa panenge atoenda pane chimwe chidanho pavana nda chimwe mudeki ipapo chenyu chachiti zvazvizongotengerwa uniform nemabhuku ndopuwa mari emajikiseti azvitondifambira school fees dzichibhadharwa ndo zvimwe chezvo ndaingofara chiti ipapo shanduka yakachinja zvayo nekuti zvese aichengeta nyange wese aita problem wese aichengeta saka vana madzimai avo akashayika Opa naShadi vana ava vari kupi Opa mwana wake utanga musikana anogara kukwekwe aimbogara panopamba akazorora kukwekwe ndipo anogara nemurume wake uyu mukomana weShadi uyu akangona namai yake kwachivi kumushoko akabva agara kumusha but nokuzokura kwaakazoitawo akazoya manjewo ava nemukadziwo apa agara kupechwe nemukadzi nemwana kupechwe kumaini kwari kushanda ikoko anenge achingotsvaga-tsvagawo achingokorikoza ikoko asi nemaonero amakaita amuri kuita zviri kufambazvo upenyu ukuenda mberi pane mukomana upenyu hausumboenda mberi pane mukomana uyu muna kutotamburawo asi musikana uyu aiwa zvisi zvakanaka asi mukomana uya kubvira kushaya kwakaita mukoma pane here zvamuri kumbowanawo kubva kweko vanogara vachinyoresawo kunobva tumari twawo kuti pane here zviri kuwanikwawo nevekumhuri kubva pavakashayikawo papo 98 hapana chakatombouyawo nokuti musikana anga akanyorwa pauyu pacho ainogara South Africa saka mapepa ekuzimura aigona kuwe every June egeke aiwe mapepa asi manje kuti pende pamunhu iye anenge asipo kuti ndokanogara South Africa kusvika iko zvino hapana so zvakutomirira kudzoka kwake zvavatomati iye atodzoka titomboenda ikoko tinonzwisisa kuti chizvi kuitikawo Talent wakambotaurawo pawairesi kunze kwekutamba paTV handisati nhasi uri kutaura paNational FM uri kunzwa sei maiwa ndiri kunzwa kufarawo kuti matirangairawo mai kunokadomawo kumba kwaShepherd Musikiwa waimbawo sazvinhu zvotifadzawo uye kuziva kuti munotirangarirawo mutofungawo hamanzwa kakutenda kwaTalent koka hanzi munotirangarirawo veNational FM gamba remumanzi paNational FM live ka tiri pakadoma zvetichitandara nawo kagogo nemubvana wawo right ndabata panapa namukoma Chawira Tigere vari paSouth Africa paRustenburg hanzi takaubata ika live kozoti zvakareka mukoma Mzvedas Peter Matonsi vari paSouth Africa zvakare zvikanzaiwaka takaita kuruma chimuti tiripo zvedu isisuka hanzi ko zvangu ndega yatadza kubatika here muti tituru mbijana aiwa panapa ndo pamuzinda pazo hazvirambe tinodzitsvaga chete kusvikira zvaita zvakanaka zvisina yazoka ndichaedza kukatsvaga zvangu ndega zvachizozoka ndobva ndakukwapaidzirai mukoma musachema musashungurudzike zvakanyanya right madzimai
anzangane madzimai mairi ndizvo ere tete talent mudzimai kutanga pakauya hana handichiri mudiki papo asi pane zvimwe zvandozorangera hangu noti vaigara kukwekwe saka vaigara kukwekwe hanzvadzi yangu pasvika mwe mukadzi wekumusha kwachivi mbezi vanogara panese nekumusha kwanamai mukadzi wakazotsvage yeye pakazouya achinzoti pane mwe mukadzi akabva angosiyawo kati nani kwanisa kugara nemwe mukadziwo. Asi mimi muchinzwa sekutaura kwehanzvadzi yenyu aiti sei angatsvaga maini? Vanhu vana sekuru vangu nana mena yengoti pamwe munhu wemabhendi uyu pamwe zvanguva muropawo noti vamwe nese mabhendi wandawochi kungotaura kwevanhuwo saka pamwe tofamwechi ndozvari kungoda kuti vakadzi vaviri nzwana wemabhendi wandachi unoda zvemadhirezi iwizvi wasire mabhendi awadi zvomadhirezi hanzi havashomawo but vakafanawo but vemabhendi vakanyanyisa hapana vakadzi 1 asi mimi kana mama makatarisa kuhanzvadzi yenyu chiregai kuno ukadoma nekuti ava madzimai akavatira kukweke kuno ukadoma chiro paakashaya pacho hapana here kuzomboyawo mwana vainzi havana vake aiwa hapana pangoyavawo tu chete vavo kuno ukadoma imi mati vanhu vemagitari avanida madresi tiri kuno ukadoma kwakusine here vanga varipo tengozi vavo asi ngoti pamwe nezvomachi nezvomasititiwo zvokumabhendi ikoko pamwe nokungofara chete kungoti murume angu anoita sei anoridza bhendi chete pachayarama varipo tatine upenyu hwakanaka ende vanguva nemwoyo wakanaka nokuti munhu wese akaenda kuchikoro wese ihanzvadzi yangu nendesa vana vese kupi kuchikoro kurova kuti ndo vanga vatori baba panapa ndo vanga vatori baba pano so uchiri kutendera here mazuva avo ekupedzisira zvanga zvaakuitika pavari? Vakangotanga vachingoti TB havana pedza kana kuti mwedzi vakangopedza kana 3 months vakangotanga chivatanga December January February March April vatoshaika. Waiwe uripo? Ina ndiripo. Reke ndibvunza kubva nagogoti kawo kambuka aifarira ndikapi kubva kune mukomana mwana ndio mwandombofara ndi ndave yanomota imbotimbirewo kati nzekoko musikana ndiyangatogona haiwa imi ndiye musikana achaimba ndinoti imi mutiimbirewo motiimbirawo zvishoma ndini pazitingoza kuti zvechokwadi ndiwo gogwa ari kunonzi kutanga kuchira baba ndave ane mota tambirai mwanawe baba ndave ane mota tambirai mwanawe tokanesa ndiko here uyu ndianowanzo kurigona right imimi painzi baba ndave ane mota paipa ikoko chii chachaitika pai hairevei? zvareva kuti kana chimba kuti baba ndave ane mota kuti ndongoti kudai mota imari yake zvaanenge achiwana paipa kuzoti aimbe ndiye wakaimba izvozviya waida kuedza kuti kudii paya kuti baba ndave ane mota kambuka kaikaedza kutsanangura kuti kudii pane zvanga zvaitika here kuupenyu hwake kana kuti kwakuri kungoimbawo? ndoti kuda kwakuri kungoimbawo. mukuru ndasara tagara naye ndokubvawo zvoti ndava kuenda kumusha tikati zvakanaka kuda kuenda kumusha kwake saka paya pane bhendi ravaiva naro navamwe vakanga vafa vasiwa nachipati vachiridza tikati akuda munhu woshandisa basa iroro ndokubva woenda kumusha ndokunosvikako vonetsana navakomana vaya ndokubva votora zvinhu zvake zvaimusekiwa iye mukadzi zvimwe ndokutengesa ndivasazodii atengesa zvinhu ndokubva azobogarawo nazvo ikoko nomwana iyanaye tikangoti kuda zvano mwana anoda kuti mwana adzidze chikoro achibva agara nazvo ikoko nahopa ndokubva agara ipapo achibva azowanikwawo futi nomwe murume ikoko kwekwe murume
tokuvhara iye maiwopa tokubva azofamba. Murume uyo achiriko? Murume achiriko, anonzi anobva kwaChirumanzu. Opa achiriko futi? Opa ariko Right. Mukoma Shepi kunoku vakadzoka sei vachibva kukweke kwaMusopero? Chakaita kuti vadzoke kunoku chii? Chakaita kuti adzoke wakarwara, saka ndokubva ndachaigwa foni kuno, ndokubva ndaenda ndokwana ari kuchipatara. Ndokubva ndauya naye kuno ndikati ini handina mari yekuramba chiti ndichiuya kusvika nekuti ndinogara kuno tozi kumba. Chibva ndauya naye kuno, chibva tambomisa kusipitari. Achidzoka kwaiva kuri kuuya kokurwara. Tokuti waiti kana atanani wodini uchazoita saka ndokubva uzongoshaikawo ndinaye kunoko. Wakashayikira kupi? Panapa. Pamba panapa? Waisimbirwa nei? Waingoti ndowa mudumbu. Pakutanga wakamborwara tokubva taenda kuDriefontein kuhospitari ikoko kukwekwe asvikanzi TB. Ndobva taenda kuDriefontein naye nomukadzi wake nini. Saka taenda ndokusvika ndokudzoka iye achizogaragara achizobudawo achizouya haatozvisimbira. Ndokuuya kuno ndokugara saka agara ndokubva ndochaigwa foni navakomana vaiva naye zvikanzi Shepherd adonhanga ari pastage adonhata ndomusa kuhospitari. Ndokubva ndamukawo ndichienda kuchipatara ndokunomwana ndokubva ndati kochiko zvikanzi ndiri kuhwa mudumbu. Ndozvota zvikanzi ndiri kuhwa mudumbu ndikati saka hatichienda kakumba handi. Ndokubva ndatokuya kwatakaita naye mukadzi ndokumbosara ariko, mukadzi asara ariko akazoteverawo kunoku. So kureva kuti waenda kuchipatara achidzoka achibetserwa kuchipatara achidzoka panopamba? Kuchipatara aitire kunoku ndakatoita zvokutoti nekuti vamwe vakanga kuti kuda runyoka kuda chinhu zvaita vanhu mungozoti vanhu vanotaura zvakawanda. Ndokubva ndikati harikati nomoenda kunomwe murume ndokubva ndaenda ndokunopiwa muti ndokuti asoita nani kati ndakudzokera kubasa ndokubva aenda. Saka zvakaramba zvichingomurwadza achingorwara saka ndokubva ndazonomutora ndokuya naye kuno ndokubva azoshayikira kunoku. Wakashayikira dzadziri nguvai? Kumanheru. Kureva kuti kubvira pano panamba 52 Nyandoro Road munomuremuka ndopamaingogara? Ndobatagara nokuti takabviswa dzimba dzinozisati dzavako tava tiri kumachimbini kumwe kwaidzi street yacho yaidzi Rukanzakadza tichizobvako tichizopiwa kunoku. Saka kunoku ndokwava kwatakagara tose achidzidzawo chikoro kuninganikira kurimuka aiko vaibva pato achienda ikoko. Asi kubarwa akabarwa muchigara kumusoro machimbini? So gogo imimi mwana wenyu rufu rwake kushaya kwaakaita zvakakubatai sei? Makazvitambira sei? Zvakandirwadza. Zvakambondirwadza ndorufu rwakandirwadza ndoti kuda zvakaramba zvakandipa muchifuva kusvikira izvino ndava kutorwara kudai. Asi pava nenguva akapa akafa. Zvakandirwadza asitereki. Zororai murugare mukoma Shepherd Ngungu Musekiwa. Ingawo zvakazopera zvokushanda nawo namoyo wokusada kona ndichibudirira. Ndokachakanda kanzi ndoita zvangu ndogaka. Ingawo zvakazopera zvokushanda nawo
zvangu ndoga pasina anonditukamo chinditarirawo ndisatarire shure. Miri yangu igokura fanana neavo vanozikananga pasi rose. Zita rangu rigokura fanana neavo rekandiro mukanonoka kutenda ka vegamba remhanzi vese ane vakandipa nhoroondo rekusanganisira ka mukoma Love Mo Mzondiwa vari paSouth Africa apa ka Roni Mudindo, Alec Balala naGogo Musekiwa naTalent Musekiwa. Chipa kutenda kakune vese baba Mwari akuitire zvakanaka. Musakangana zvakareka gamba remhanzi Get Together Party musi wa 25 May 25 May gamba remhanzi Get Together Party apa Warren Park apa. Nekudaroka ngatibatanei tese Get Together Party gamba remhanzi inenge iriko ikoko. Ndatenda hangu Mwari akuitire zvakanaka muda waterereka kusanganisira ka mukoma wangu Reverend Sten Zvingwaru pakadoma pakozoti Margaret Magonya B1 Brave Chakuinga Rachel Nyarugwe Maikana Vete ndichitaiwa ka Aonias Maachi Jimmy Makarewa kuti anazva Solas Oswald Lucy Matarina Chibwe What Property Rudeti Mbata Moto Nanyakwawa Redson Tukuta ndichitaiwa ka Murare zvakanaka ini nangu ndo munotungira musoro wangu pasina pasi usina nyanga undokusiya muri maoko anatsani wencube.